ivhu kuivhu, guruva kuguruva, mweya unodzokera kuna Mwari. Mwari akatipa mweya, tinoda kuti mweya wamai makonde uzorere murugare as we await the parousia, the advent, the second coming of Jesus. Apo hwamanda paicharira takamira kudzoka kwemwanakomana waMwari. Ndosangana sena Jesu ndichando muveki hatindaka mubatsira zuvani mwendoi ndosangana sena Jesu ndichando muvigire zvandisina umwe onga Isaiah 55 chaka Jehovah chadini hakuna handichatyi handi